Mai Ruva tasvika Mai Ruva vaenda kundochera mvura saka tikachiti pai mafuta tibike mafuta anenge ari pasi pemubhedha pakudiwa saka andikapindiri Mai Ruva akadzoka kapaya indodini konhemwakui apa machira dzachekwa pane weti pamubhedha pajesu jesu kani weti pakatonyorova zingaiti dzatotsika ikuduru aikona kuzikanda kuno aibozvi yakanyorova moti weti irikoti chii ndichimajari sviko tatsika ndofunga weti debhero zvakwana zvo zvamotipa zviyabve chiregai kuti Mai Ruva vakagozvirongoza tsvaka mafuta pamwama machira yakundiwe ada kuiswa pasha ari kukanganwa mamwe acho Mai Ruva Ngoti ngichiko kani ndikurarama wandiri pano ngoti ngichiko chokama nosaka ndikuona kana asiso kuzvino amazuva Baba say, you know, those chocolate that's one. Okay, you know, don't banana killer she. Don't banana killer. machira Do muyangu yandaka shade. Ngadi mariwe. Won ngadi so sisi. Doza zilipo saka pa ndoto itaimika. Ndoto mbono busa machira osa munovona pari kudona wet pamubhedha apa iri kutochuruka saka pada kubviswa hembe dzose idzi ndosapashi iwo nokuti tasvika pasina mvura yekuekera tasvika pasina mvura yekuningirikira I think mangwana zvandichatoita kuna Mai Ruva zvimwe ndizvimwe tingaseka zvandichaita kwavati ndichatombovabata kwiyo navo pashi apo nokuti ndoona sekuti zvimwe zvinhu vanogona kunge vakazvibvisa uku kuimba yavekare vazvibvisa chirega tibve pamubhedha vanhu sonzi vakavhuna mubhedha yedu yaisina kui mumwe takasimba ona hembe dzakwana vaya vanoda kuramba zvipa Mai Ruva hembe chiregai chiregai pasi apa pari kuvatwa apa nemwana apa saka izvozvo zvazvotoda ndezvekuti ndinge ndichibatana navo kwiyo Mai Ruva mangwana hapana chakanaka ini ndibatiriwo zvimafuta nditange kubudisana nemachira ari apa ari kudonha weti ari kutochururuka iri ndodai tavafuma maiyekera Mai Ruva akasingazvizivi kuti ndiri kusvika nhasi zvisineiwo mwana washayiwa cooking oil ndikati ndapasi pemubhedha unotsvaga cooking oil kazhinji pamwe ndopainei washayiwa mbudzi dzikanzorya mumunda chikachiregai ndichiuya ini ndichitsvaga ndoda kubuda nditoti mbuya mozvo noti handina chandabuda nazvo ndiri kubuda nemachirai ndizi kuti vakariisirei apa iri kuyerera weti zvakwana zvinhu hazvichadi kuramba zvichiwanda kwana Mai Ruva havazogoni kuzvibata nombudisa manera zvirinani vamborwa nemhepo idzi kapa handisi kuzoitika tavafuma vasingafungiri vasingafungiri idzi kapi dziri
Dr. Tvawachi, the guruva. Wakabudisa muguruva mawakadira. Saka Mai Ruva vasuzozoti. Mangwana ndakabata. Ichi ndo chine weti chiri kuyerera kuda mwana wakaweta. Mwana kuisa pamba. Neriri. Asi handizivi kuti vari kumaisire pamubhedha osei. Osei waya nematra kuti vari kuisire. Takavarambidza kuti vasavatana naruva pamubhedha. Nekuti ruva unoweta zvokutoyeredza imba yese. Ndokunga kuda vari kuita nharo vanongovatana naye pamubhedha vari 4. Vari kuvatana ruva pamubhedha here. Navo makazviona sei asimbwi? Ndakahwa baba vachiti kwai musavatisavana pamubhedha. Vakati kudi? Vakati handivavatisi. Ndiye gozi ruva ndo vandoziva noweta zvokudero. Saka unenge akaweta zvokurevesa. Zvokumbotoseka. Zvemene. Ndobva vahwavo usimbe. Hwekubudisa machira Mai Ruva. Vahwa usimba asi tasvika vakagara. Jesu Kristu kureva vakambagara. Apa ndabata weti. Ndakaita kuinama. Handizivi kuti vindigive iropa ndii. Ndiko. Toita sei. Nemwari vanava hatakambosa. Esa. Yeke. Imepi zvape. Imepi yeweti. Iweti yese munoona yakadai. Takatoibata takatogirwa. Varegere kudero. Iri ndo rarakanyanya. Zvoita kuti vanhu vachivafudisira vese vachipomanisa kuti budisai kugezera papi. Saka ndichibvisa ndataida kutoekera ndombotanga nemadhaki we. Kana sipo. Mune sipo here? Sorry. Baba story na mvura. Ndiye ndo watizotanga kutosuka izvo zvapo. Ngatika cheki tenge kubika. Saka guys ndo zviripo nemuri yedu. Saka maybe I'm here for the next 3 to 4 days or 5 days. Then tobva pana Mai Ruva for good. Tozoona kuti zvichafamba sei kumberi uko. Sachirega tipese mugodhi wedu. Nezvimwe 1 or 2 things zvotongo make sure kuti tasiya chadii tangoti I think nekungovabatsira kunyanya kurongedza mudzimba Mai Ruva vasati vazvigona izvi zvinhu vanenge vachiti hembe ndozitumira sei chiregai dzakwana ava vachadzigoni hani maona mbama vachadzigoni Mai Ruva hazvichaiti chiregai kwete kuti kuvahwira godo asi pane mumwe kuti zvikawandisa futi havazoguzwi kuti ndoita sei nazvo.